Raiti mhuri yeZimbabwe ndini wenyu Hadzirare tichiita makuhwa muno munyika yedu yeZimbabwe zvinhu zviri kutenderera mastreets esocial media. Kana uchiri mumwe wani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Vadikani ndoita hurukuro na hamu uyu mukomana wemakuhwa pa YouTube pano. So tandichikurukura nyaya yavakapfupi namai ngata kaikurukura edu mazuva apfuura ayaya yanga yaane time but ndanonokera kukuposterai ndakataura regai ndikuposterei. Mukukurukura kwataiita umu mutakadiscover kuti pane zvinhu zvakakanganiswa. Hatisi kuti kutadzirana kwavakaita kwaya isusu tinogona kuyanyanisa kana kuti tisu tinogona kuti ava vaviri ava vakatadza ndinhingi kana kuti ndinhingi, but taibatawo tumapoints maererano nenyaya tichiti aiwa hamu kana poti iyi yainzi yange ine tsvina. Baba vedu vakasvika vakatora tsvina yanga iri mupoti vakati dakuratidza kuti ndiri tsvina. Pane uchapa hwakaitika ipapo nekuti poti yakaitwa nguvai kana yanga iri mumba yaitsvagirimba poti ine tsvina. Poti ine nguva yekuti poti inoraswa. Yakazoitwa sei mumba nekuti kana munhu wechirume akanzi abva kubva wakadhakwa kazhinji kachona manheru ende poti haifaniri kugara 30 minutes ine tsvina kana kuti 10 minutes ine tsvina. Aiwa watowe uchapa ihwohwo. First born yamaingana kapfupi wakaiona here? Aiwa unobva kutenda bo chibhora chiripo futi makanosecha kuti Tadiwa wamainga, Tadiwa wekwamainga munobva mamuona. Anotoita futi zveindustry zvedu izvozvo zveactor kusakara zviri mainga vari kutaura kuti murume wangu handina izvi murume wangu asi murume wedu hanzi ane mumwe mudzimai. Unoziva kuti kapfupi namarapa vakamboenda kuLondon. Mugara zvazviri zvibaba isusu vatibude mumastreets mhuri yeZimbabwe ndo kwatinodaidzwa tichimhanya. Saka pane nyaya dziri kupisa mastreets esocial media. So far tine nyaya dzakawanda because nyaya iyi yatova nemidzi. Asi tisati tapinda ipapapo toda kuudza vanhu kuti guys tiri kuendera mberi nemapodcast. Tiri kusheedza wese ane zvaari kuita chingava chipo wese akasangana nemalife experience anoti aiwa ka indakambosangana nezvakati saka I just want to share so that vanhu vari pasame position yavo wakambopindana nayo havaluze tariro. Handizvera tiripo pakuti tidzidzisane guys. Upenyu uyu unotorera mwana vanhu wakawanda secommunity. Tisiri kuwaste time. Hadzirare wakainzwa here? Ndikuziva kuti wanga wasei. Ndakainzwa. Asi payakatangira ari kupaziya. Handisi kupaziya chimboti so zviri kunzi amainga ndikapfupi ari kutaura akatanga nekutaura akatanga nenyaya. Hatisati ada kuenda kwamainga tinotaura side rakapfupi. Kapfupi ari kutaura kuti iye akatizwa namainga havasisiri pamwe chete ende ari kutaura kuti kutizwa kana tichiti kutizwa munhu arikutaura tanzi mainga vakatobuda pa10 na1 dzamanheru amenoti ndo dzavanoti am ndokubva vaenda nevana 4 wawakaenda navo nomatauro aakaita. Hapana kumbodarika mazuva kapfupi aenda kunobata maoko kwamadzibaba Nicholas Zakaria. It just happened kuti panawo journalist akabva angobvunza nyaya iyi kuti chikunatsofamba sei. Iskiti here ravari kuita? Vari kupromota masong here? Vari kupromota drama here? Chii chikuitika? Kapfupi akakonfirma kuti zvechokwadi nyaya iyi yanga yakaitika asi haana kuperera ipapo. Kapfupi akazobuda achiratidza kuti munhu ari kurwadziwa nekusiyiwa kwakaita mainga, achiita semunhu weye ari kuthretena murume ari kugara namainga, achiedzera kuti wakatora mukadzi wangu ndokubva wauraya basa rangu. Ende panotaura kunzi wakatora mukadzi wangu shamwari uraya basa rangu. Zvikureva kuti kapfupi upenyu chaihwo haasisina. Ende ndakaona chinyorwa kuti zita rechikomba ndokuriziya. Hanzi ndine mapicture ende hanzi imbinga. But do you think kuti it's necessary semunhu wemurume Hadzirare kubuda uchiti hanzi ndakatorirwa mukadzi kune mhuri yeZimbabwe? Hazvisi necessary, handikunyeperi. Ende aiwa chandiri kuona maybe arida kucomfortwa nevanhu nekuti dzimwe nyaya dzipedze uri 1 hama. Ndikupanzwisisa Hadzirare but inini ukiona Hadzirare nyaya haisingori pakucomfortwa chete because kubudisa kwauri kuita nyaya yako hazvinoti uchaona vanokucomforta kamhuri yese yeZimbabwe. Kune vachauya
kukriticize vachikutuka kuti hausi murume because takada kutarisa munhu wemurume for example atirari uri murume akarora wasvikira murume mumba mako iwewe aina madhamu yako uri iwewewe unoita sei ndiri ini hamuzvasiyana pakuti indobudisa content namadhamu pasocial media chatinotaga kuita kutoratidza mhuri yezimbabwe ndabata uyu ane chikomba kutoti mangwana vakazoona kuti tasiyana vanozoti yaive nyaya yei yakaita kuti ini ndisiye mukadzi havazondiblame ndichekutanga chechitu kana ndiri sadhedhi vedu baba kapfupi vakura ndochokwadi vaisafanira kubuda pasocial media vachitaura idzi nyaya idzi vaigona kutodzipedza vari vega padheni pavo pamwe maybe vaida vana vakatizwa navo okay pari panyaya yevana atirari chimira ndibva ndakurowa kaunta ipapapo wangu mainga vakaenda kwaola vakanobuditsa zvese hanzi kwaola so mainga kwaola vari kutaura ivo kuti zvonizvo hanzi kapfupi aisachengeta vana kapfupi anga asisasiya mari aidya mari nemahure yo vari ipapo futi hatisinairi kupinda deep zvinozoita nge tiri kuseka asi senyaya yakataurwa kare ngatichitaurei at some point zviri kunzi kapfupi akadhakwa semadhakwiro anoita everyday asi musi uyu akazodarika kusvikira pakudya dhodho remwana ranga riri mupoti shamwari anoda kudya zviri kunzi akanokora nemaoko ndokubva atikakuratidza kuti ndiri dhodho ndokubva adya akadhakwa ndapererwa nyaya iyi inonesa kutonga but kuti say no to drugs ati ndichekutanga but futi hatirari tisati tasvika ipapo apa iwewe wakazvitarisa nyaya yabuda nhasi muna December asi mainga vari kubuda futi paindaneti vachitaura kuti aiwa isi takasiyana February kudhara uko igore kairi ratokwana alright why do you think iwewe nepfungwa dzako kuti kapfupi angangodaro ari kunge akubuda achitaura zvaari kutaura pamusoro pamainga inini zvandakuona matrix iriko ndochekutanga maybe anga akadhakwa kana kuti madrugs akutokuwadza baba vedu munhu wese anotobvumirwa kuenda kumatrix kuya totokumbura kumatafadzi vambobata baba vedu vamboenda pane musi futi pazobuda zvichinzi motekete accident paringobuda nyaya dzakawanda nyaya dzakawanda saka vakavaregera ukaona munhu akudya tsvina yemunhu asina muona munhu akanzi akadhakwa akadya tsvina yemunhu kuda kupuruvwa kuti ndiri imbwa ndiri tsvina no hazvinzi wavo okay tiri ipapo panyaya yetsvina iyi pane vari kubvunza manje kuti imi yes tazvinzwa zvose izvozvozvo asi mainga muruti kapfupi akadya dhodho ranga riri mupoti dhodho iri ranga raitwa nguwai nekuti imi mani makasiyana kuti mutemo mutemo wepoti mwana akabva kunoita dhodho poti inobva yabviswa ipapo yonoraswa yobva yagezwa izvozvo hazvisiri necessary no because vanhu vari kufamba vachitaura kuti hanzi mainga mudzimai wekuti utsanana chaiwo hapana zvinogona kungodaro hazvo but chero hamuzvakanzi utsvina wanga uripo iwewo madhamu iwo mwana weitira tsvina mupoti obva warito aitoziva kuti dhodho obva waritora obva wadya okay hatirare vanhu wakaitarisa nyaya iyi do you think kuti pachine kudzokedzana kwavanokwanisa kuita vanhu hapasisina nekuti inini ndangoona pikira ramainga vakatsambwa ndo zvandangoona chete ende vaishoropodzwa unoziva kuti iyo kunzi iyo wabuda pasocial media uchitaura kuti mukadzi wangu ihure akabiwa nechikomba havafe vakadzokerana ende mainga vobuda vachiti kapfupa akadya tsvina yemunhu chero kanzi sori kapfupa hachabvume sori iyoyo pakutopisa asi kapfupa rushedza kuti mukadzi wangu ndiri kumuda okay varume vanotora madzimai anenge akauraya wangu unozviona sei because tikutaura kuti isusu generation yatiri mafia zhinji rakaroora mukadzi wekuti anenge asiri mhandara nyaya idzodzo dziri kunzi hadzisi kutopera mumba wati mowo wauri kutoziva kuti anga ane murume ari kutobuda pasocial media achiti mukadzi wangu ndomuda ayo atove mahwanumba kwavo izvo sokunenge uri kupisa ani kunyeperi
Okay, tina mukoma mudiwa utu wabva wabudikira. Nyaya mukoma mudiwa iri kutendera ma-streets and yadivhaidha vanhu. Vanhu vari kushedzera kuti mukoma mudiwa, not kuti vanhu vari kushedzera. So mukoma mudiwa actually vanyora papost pavo vachiti vari kuda kubvisa mari. Hanzi maximum amount ichageneratwa nevidhiyo rakatorwa naDJ Ola interview yekwamainga yaya vachishedzera kuti ndichakupai mari yenyu kana mati mukuda 10,000 ndo yamamuchawana pavidhiyo ndakupai 10,000 mobvisa vidhiyo iyi. So vamwe vanhu vachishedzera kuti mukoma mudiwa vane jealous namukoma Ola vanombobvira vanakirwa because waziva mazuva apfuura mukoma Ola kuti vapinde mujeri ndimukoma mudiwa ukuzviziva. Yeah. Saka pari trick iwe uri iwewe hamwe uri sahwirawo wakapfupi vidhiyo riya waidawira kuti ripostwe namukoma Ola. Chekutanga mudhara ndechekuti vidhiyo taida kuti ripostwe because already isusu tiri kutoti mainga is in the wrong, you understand. Saka timukwaida kunzwa side rawo, so teda kunzwa side ramainga kuti rakamira sei waiziva. Because at the end of the day isusuka takataura kuti vidhiyo rekwaOla chete taisada kuti ripostwe zvikurwa kuti we are okay nemavidhiyo akapostwa namukoma Kapfupi. Yeah, ipapo 50-50 saka bo aipapo so pakupedzisira we have to fight fire with fire. Asi iwo mainga riganibvunza chidai vakabvuma here kuti vakatorwa neumwe murume mainga kuti vakabuda mumba vasina munhu murume kwekuti vasina munhu asi nokuda kwekuti vanhu vainetsana. So mukunetsana sezvaunoziva dzimba dzese hamungoti manetsana nhasi imba yabva yaparara mune pamunomboita kakuda kudzokedzana paya asi zvichiri zvakanodhakwa because mainga vanotaura kuti kubva kwawakabva vakazombodzokera futi but 1 week harina kukwana. So pane 1 week apa ndo panonzi pakabva pabatwa mameseji nezvizvi zvose zvakabatwa pamusoro pani pachikomba. Asi chikomba ichi chinoda kubvunza chekuti vakatanga kudanana mainga vachiri mumba here ndozvada kunzwisisa. There is a possibility asi mainga okay chandiri kuona ndechekuti imba haiperi ne1 day mda haipere kunge maputa aunenge uchidya unotoona kuti mubepa apera zvinhu zvekuti iwewe mundara unogona iwewe usisatoda mukadzi waona asi uchiri kupi muchiri kugara nesi asi mukadzi achitoziva kuti hapana pandihapasisina nokuti mainga futi vari kuclaima kuti at some point in time vakafonerwa naKapfupi after vaseparata vakaudzwa mutauro wekuti chirarama life yako ende akurarama life yangu that's one ende pakusiyana kubva pawakasiyana kunana February March ikokoko kusvikira December uno Kapfupi anotombonzi akatombopinza mumwe mukadzi mumba wakarora toti waakatora ndokubva aisa mumba so anga mukadzi wake shamwari sikanyaya ima1 asi isusu chatiri kukumbira mukoma Ola kana muri kuona this video kana iwe futi mukoma Kapfupi kana vachibvuma kuuyawo futi pasocial media vataure side ravo. Mukoma Kapfupi vatobvuma already but then again zviri kuitika manje ndezvekuti mukoma Kapfupi handiti vakabvuma kuenda kustudio asi kustudio kuku mainga vachange vasiko mainga vakabva vabudisa pachena kuti no inini handichatobatike zvachose kuuya kwandakaita kunoku ndakatongokumbirawo ndakumbirawo kune murume wangu andiri kugara naye murume wangu haatode zvesocial media handi zvachose murume wangu haatode kana kutonzwa kutoti ndazofamba asi ndatongozongowanawo kamukana kekuti chii ningotaurawo clear image. Mainga vari kutaura kuti murume wangu handinaye izvezvi murume wangu asi murume wedu hanzi ane mumwe mudzimai. Pane nyaya saka toti mainga wakada mari ukuona chinoitika ndechekuti mukadzi wese anoda mari asi mukadzi wese achida mari mukadzi haazode kutambudzwa kana pasina mari. So yes tinogona kuti mainga vanoda mari asi mainga chavanonatsoda peace of mind because mainga vari totaura futi vachitaura kuti ivo hanzi Kapfupi aindipindira nevana. In other words what I'm trying to say mwana akaita musikanzwa kamusikanzwa alright kunzi angoita kamusikanzwa Kapfupi kutsura kwake nyaya iperera kuna mainga ainge akutuka mainga zvainzi kana Kapfupi adhakwa auya kumba
hanzi chinenge chiri chahwiriri. Mainga vari kutaura kuti ndanda kupesera ndazira kune vana ndiko ndanda kutonorara ikoko nokuti ndaitozozoona kutoti kapfupi uko haakwanise kupita. Saka toti mudhara vedu vaishusha. Do you know kuti kapfupi namainga vanga wane makore mangati? Vanga wane makore mangati? Around 20 years. Vachigara vese? Hanzi around 2002 and 2023. Asi vane mwana akura ka? Ngaa wacho? Iwe, aiwa ngaa. Ngaa uri kutaura ndiwe wekuimba uyu? Asi mwana wamainga. Haatonzi ngaa. Hanzi anonzi Cowton. Hanzi ngaa? Hanzi ngaa. Ngaa izita rebasa. So mwana paakaona kuti mama vari kunzi mainga ndopaakaona kuti no, let me take this name since ra trademark. Vangoti ngaa. Vati ngaa. Mainga vatori nemwe mwana mboma bhururu. Mwana wamainga first born yawo musikana. Aripo futi pasocial media. Saka mainga vanga autobororwa futi before. Nyaya iyoyo inogona kubuda yakadaro futi kuti mainga vanga vakarorwa before ende kapfupi anga ine mhuri waiziya. So first born yamainga nakapfupi wakaiona here? Aiwa unopa kutenda bo. Chibhora chiripo futi. Makanosecha kuti Tadiwa wamainga, Tadiwa wekwamainga munobva mamuona. Anotoita futi zveindustry zvedu izvozvo actor. Kusagara zviri murofu. Ende mainga vatori ne sofa tikangoti I think imhandara 2 dzatinotoverenga ipapo because kutaura kwavo I think vaitaura kuti vane vana 4. Saka nakapfupi vane mwana vese? Vana 4. Plus vavo futi pavo vega. Plus kapfupi kwake vai. Zvitonzi first marriage yakapfupi yakaramba atoita zvekutizwa. Futi. Saka pane nyaya. But sisi mabridge ndazwa muchiti hanzi kapfupi ndiyo yandirore. Okay, I think sisi mabridge vari kutraya kucomforta kapfupi. Waiziya. So unoziva vanhu vekuti masocialite vanhu vanotsvaga trend. Isisiwo titori masocialite. So sisi mabridge she's just comforting kapfupi in her own way yaanoziva kuti ndiyo nyaya way yatinga comfort nayo baba vedu. Alright. But pakashata. Pakaipa. Muri Zimbabwe tinokumburuka mutaure zvamunofunga mucomment section. Iwo unocomforta usei baba kapfupi unoitonga usei nyaya iyi tomboti yaiswa padare ndiwe wanzi utonge nyaya iyi unoitonga sei? Hamuchini chekutaura? Inini handina mashoko akawanda ekutaura kunze kwekungoti kuna baba wedu kapfupi ngavatitsvagire mai vanyowani. Wakutoda vamwe? Isita kutoda vamwe mai. Nekuti uona izvi takada kuti zvinzi zvajoinidzwa ndotepi mamarriage aya ekuti unogona kuzonzwa kuti pane mumwe aurayiwa umwe azviuraya. So kana zvaramba kusvika pastage iyi zvaramba ngazvisara. Ende ukuziva kuti chii nyaya yemari ndakaona ngechokwadi because vakapfupi vanotonzi vane namaka. Unozviziva here kuti mari ipi yakutoramo pfuma chaiyo mari yekunge iri munhu. Unoziva kuti kapfupi namarapa vakamboenda kuLondon. Mudhara zvazviri zvibaba zvezvi. So I think kushandiswa kwaita mari zvinhu zvakakonzeresa kukolapsa. So kana vazororawo hopefully vachagadzira mamistakes avo pavaitadza. Chokwadi. Ende voregera doro rakawanda voita shoma. Makulayo sei mashoma.